urusan yang mana buat urusan ni wajar tak iya ini yang makua itu korang Asma kuwa. Inya hiyo. Anga ile sketch yawe bru yakaka songo ni shida ere dilero. Mike ambuchi. Musuwe sondo kongoshika dishinde kuchichi. Yes. Tirikwenda kuona matamwa. Siana ni nyaya kusoro chitarisa anhu. 3 quarters ye time yako unokotarisa anhu kuti watarudi wakapfeki wazodini. Kuti zvidini? Yuma mistake ari pakopo pano pere. Unongo rutoda kuteerera usokora mwari asi mazano attractwa nezvinonga zvakaita. Kwatsvatwe chiko. Unomirwa paprupeti rakapfeke mashedzi. Kwatsvatwe chi? Mashedzi. Maikambucha. Izwa une mashedzi prupeti zvirubatana. Azvisipobatana. Tirikushupika izvi. Paprupeti panoda suru. Izwa, tirikunetseka izvo zvizvi. Ngenyaya yekuti kuna matire yekuti woite mbereko isirikuita. Asi uri pina muchechi mwacho 3 quarters of your nguva yese uri kupedza chite zvinakuwa. Nekutarisana. Mwari akanga kuzwa ngebapi? Kuvisa dzese ngotorano. Izvi zvinoda kutenga mbereko. Ndoenda nayo mugomo. Ndonona mate ndakabata mbereko kuti mwari ndakudawo mwana. Hapana chakashata, level of faith yakanaka zvino. Asi ukazoti level of faith womixa nemakuhwa yurikuita kutorano, zvinobude papi? Hamakuhwa kana mbaibhera ngari. Watange hipo. Herude chaiye. Watange hipo kisi. Kuhwa kuti ndaimo ndizwira kuti mwana wabarwa huko. Ndizodai. Handiti makuhwa iwayayo. Waitodawo nyaya. Ukatange nyaya dzemakuhwa zvoti zvombaibhera zvosikazii. Ini nangu maikambucha. Ndabvepe zvino. Ingati kuti vatavhare chapter yacho ngati vataivhara. Maichiwa. Iwewe ziye nyaya yako kuti hauna mbereko urobe nama. Maichiwa. Ngai mutaura, ndo mutaura chokwadi. Ehwo faith ndinayo 50% faith. Ndidzimwe 50% dze doubting. Doubting yeyi. Wando doubta kuna mwari pane chinobuda. Ndino kutaurira. Ukaite 90% chacha uzoreka 1% doubt apana chinobuda. Ndinoziya kuti kwakambucha kwako ese. Kuroro. Uno. Pakamuchiriko chitatu. Kuti zera rangu rinoiri ndikadzi ndine 2 years ndichimbai. Kuzama ke chitatu uko ndinondorambirwa nyaya yembereko yandisisina kana faith. Ndinoti 50% faith 50%. Mai kambucha. Waute 100% faith wazvizwa zvinova kuzviita. Kana yaya yembereko chitatu ike uchirambwa ngenyaya yembereko. Waakude 110% chaiyo yefaith. Murume unonga kuti zvendina nhangu. Iwo ndosikabani. Saka unonga chichashaya. Uri kunyepe. Saka. Iwewe chiziye chifambire chako chipinde muchichi. Pandoza anhu ngati namate ziye chichemo chako kuna Mwari. Pandoza anhu ngati namate chichemo chako number 1 ne faith yacho yakakwana. Ukandise doubt apenhu hako urufira mahara. Asi kuva doctor ungaita mari. Kwa doctor kumana. Nungo dependa. Nungo mangu zvozwa nyaya dzacho zvinofamba sei zvichizwini. Zvinaso zvisisa zvacho. Hapana chakashata. Chinondodiwa ngechekuti iwoyu just unongo chidemwa anhu handizve. Ukaitawo mwana unondochengetawo zvichida idedede zvino zvakandonaka mwana unondokomborera kana zvanyambo ha ndochengetangu wechengete mwana wako zvakanaka tinongodiwa kuchengete mwana yena zvakanaka zvinofanira kuti ndima yake chaizvo ukashaisha gozi ukaadopta ukaite rough neutsinye kumwana yeno haikona usunga baba utosunga kuri nani unoite munyama namwari unoona usunga kuri nani kusungwa chako ndikopika jere 20 years ka zvitori nani pane minyama yekuti mwari akanga akuitire minyama unongo azvambire zvikotore mwana wangu munhu wangu wangu apply iwa ayi vanototomuchengeta semwana wangu kuti izvozvo ukatodaro kuti wandamuperekedza kuti zvinhu ore ore ndikuona wena ndakana baba handi baba ini unombe tinotinda handi pima mabhiba rani ndori kuno yema nheru nayo kumbati vatano muna mata ehe zvakanaka chakaita ndo ore ndine kambuchi bye bye rudu orea amina walsha your box marondera gumpepe gumpepe Amina Jude Jackson why you need to tell me mari I understood the item tuta da kutovunza cha atisuda unhoro vunza baba napa tuda ma customers vayab tarisa hon chakapfeka zvembe zvakabvuruka kuita kusunga sunga hembe kudaro ibvaya paimi apa zvina bhutsu futi bvaya pa sisi patikaramba tichifamba tosvika denga kudenga kunotoimbana nhaka ko tikasvika baba uyi wafa toende baba zvufa ariyo Mira, no voy a andar.
Ndifara. Ndokumbira kupfunza. Ndohenyu. Ndinodzidzi. Kuchaga uyu. Kunenge ku green sand. Kwa gambuchi. Greenside, kuna kukupa masto. Saka Greenside iruko. Saka inini nga moto dzoka kudai. Tumiende kudai. Muno bvunza Greenside. Mwe mukafamba mukabvunza. Vanokutaurira ikumberi ikoko. Muri bvepi imi? Baba kambucha ndo baba yenyu akambucha mwezi zvita mwari akambucha mike akambucha agaro green side ndio zvi green side zvi zvema driver makonyeti sasachema baba mwanangu sasachema baba handiti chinyaro sasachema baba mudoko anozvidi asikano sasachema baba sasachema handiti ka sasachema baba babao here tinoenda na mai acho kuchechi step mother acho ndio akambucha wari matrucks alright chimire tidini tidintende saka muhamba murupe murupo musha sika chimire tidini kimi munokwanisa kuenda nawe ndokwanisa kuenda nawo baba baduza duza apa mire ndichide titore namba dzenyu imi to kwazi isusu kana kurunzi manetsika nevana isusu tinochengeta vana tinotona matira vana kubva vachiri mudumbu masikana saka titori neofani. Oh, kana kuri kunzi manetsika nawo vana. Aiwa tiunzire vana. Sure. Chatinongoita process social welfare. Kuti zvizikanwe. Chero baba acho ari kwasi kana asina kukwanisa kugara. Kana ari ana baba vanhu vatotora mazuva anaya kuti unoti ino gumbura indeyo rimora kunde kwende iyo. Echisa mukore zvite mwana wamachema ari kuita kudai. Ndio dramatize kai inotorwa iyi. Ndio dramatize inotorwa zve. Zvakaoma. Aiwa chinyara rako. Asi baba ake hakere. Ndiba ari right. Anoto muzoita nana kwa ana akadebezwa tinozvizia baba matame business anotora nemagonyeti every time anoda out in out in vano achitambura dai zvoko aiwa tida arume ndo zvano arume azozvizvizisi asikana aiwa anotora nana mai akakosha muno audza kuti tiendesei kuma sister nditi ma sister akawanda muroma kuti
sisters of the divine child. Mirai, mirai nditori namba. Mirai nditori namba, sikana. Chinyarara nditi. Tikanda dari kuti sisters of the divine child yo. Sisters of the divine child. Oh, asikana. Tochengeta vana. Na baba ta sisters of by the of the sisters of the divine child. Kwani karizime unborn tino chero ana vana mai vaya vanoita nhumbu dziya dzidzekuti dzokuti dziya dziya kana dzekuti watorepwa asikana akamuzvara hake mwana wacho totomuto mire nditore namba dzenyu ndite kuti ai baba wabawo is good munhu in case yekuti baba ndawa ndikaona ari kutambudzika ndatadzwa inini kuzvidi kuzvidi ndizvibatsire ndinomubata isi tiri kumhanya hedu tikangotora namba. I don't know what that was. I'm going to go to the school. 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 I